Tinze mkomo. Batiri peturu batiri repeturu. Inotomuka ere? Inotomuka. Mutsara fere mkomo. Inobuka yes. But mayaso charizere zvakaita mota. Aiwa, ndekuzopopesa ubatali. Apana chinoda bobuka ndikuona kuti ichiri rushape. Kuti iri fit zvacho. Saka tokupa gauro racho mutaka basa. Yes. Maita quotation here makana kuti zvinhu zvacho zvikuda. Batiri $50, petrol $15. Saka yese mari? Yese 65. Saka tungoponjulate yamuna matongotanga kuzo. Ndopata toteka batiri ndopata totanga kutodira petrol tatobudza boti. Okay. Yes. Chete. Mambo getsa engine here mudara kuti murongorotomoka. Engine tarisira kuitarisa zvino. Saka waye murungoti yangonzi petrol nebhatiri yakoma kuti payanga kapesera yakagara paka dhara wako akatanzi zvese zviri kuinomuka kawanda. Munoshuwa imini? I'm sure. Okay, hachimbogara pasi timbeta zvatofana kuita. Saka matota seko apa tamba kuponjuleta ika tamba kuvhiringidza ika. Tiri kuziva kuti wataura kuti hanzi apo vanhu vari vambota pauda kumbovhiringika vari vambonzwa kuti zviitwa sei. Saka achimbotaura nyaya yemotikari. Pane munharaunda ona mune bhebhe rakapinga. Muri munhara. Wakaona kupikwe? Padiri papa. Reresi. Rakasimba. Mudhara makajamuka. Musadaro. Zvekutodare? Zvekutodare. Mudhara musadaro hamufuni nyepere. Daito nemukoma daito tombotaura naro kuti tombotiita kuti mupinda tese mbisi mai haiwa iwo nebhebhe rangu manje totoziva kuti uchatorora. Pombe pombe zvekutodare. Zvekutodaro. Bo mukoma wangu saka matota sei apa da kupa gauro kasanda kupa gauro mnema kuti sei apa ndakutomboziva kuti ndikapaona kuti gauro ndakutombobhenga posera kuzomboenda kana kunyazi kwangu mbonoona kuti kuri sei. Chimbono vanhu vekumusha kuti how are they feeling vari kubata sei upenyu hwavo vari kukwanisira. Okay. Saka tokupai mari? Mena zvamune mangoronga kana nozhi rinoite munhu mukuru anoziva nozhi anozorikwanisa. Mukuru nozhi azorikwanisa. Nozhi harizoita pa munhu mukuru? Harizoita. Kuti sarutangira pamari? Kana pa5 kana pa10 paparate. Ndopa munoda kutambira. Ndopa tichitambira. Okay. Apa samakanika munoda kutambira pamari? Kana 10 kana 20. Bosi muri makanika? Muri makanika. Okay. Makanika wefeki? Aiwa. Hausi bogus makanika? Handisi bogus. Ukatotora kana kuti bhatiri nepetrol izvi tototanga tokumutsira. But zvinogondekwa nemunhu wese kana zvibhatiri nepetrol. Hausogadzira mota? Zvinogonekwa nemunhu wese wese. But iwe baba wazvibode izvi. Ngwesa petrol bvasa bhatiri? Mudhara. Kutaura. Apa makaro Real Madrid? Real Madrid. Tasemukari yako yako iri Madrid fika. Real Madrid. But apa tone bepa enda pana zvandaverenga zvakanyorwa apa. Ina muchinyepa mudhara ino. Ida kutaura ida kuprojisa. Kana uchida totora pakari totora basparera everything. Toneka makanzi pakanzi. Verengai. Hanzi chi pamusoro. Ipapo verengai bepa manyorwa. Pakanyazi in the Ministry of Industry the Commerce Development that I certify that Tinashe Mazanguri has a degree in business management, production, enterprises and security. Mune degree yakanyorwa apa? Makatisada kupi degree? Ndastada hangu ndega iwe. Business regional accounts kuti zvinhu zvinoshota zvinhu kana zviripo kana uchitengesa. Makatoripiwa degree? Ndikatotora ndega ndikati. Makazvipa mega degree? Okay. Macertificates rinawo zvaro? Macertificate yes macertificate ndosaka takatogadzira ka certificate. Makagadzira futi mega futi certificate racho. Saka miite mudhara. Munozvipa degree? Kwako ndezvekutokentsva kawaii. But hamuzipe mega kamudhara. Mufanira kupa vamwe. But ndiriona kuti pane mizani yachiziva kuti zvinhu zvatinotaura ndezvekuti vafumana they are pro production. Okay. Alright. Zvekutodaro. Hamiite mudhara. Kana newo hauiti. Nokuti iwo ndoziva kuti iwo unosimbisa zvinhu zvinoitika. Okay. Alright. Zviri kubhanda kutotsvaga Mado wamuda sei? Mado haasi kuwanika ndaboenda padheri pake zvichizi akugara neweroji saka muroji ari kugara naye wacho hazvina kuzwisisika kuti ari kuita sei. Alright. Bo mukoma wangu saka munongorombobata stachi? Hamunyasooneka stachi? Daibata. Manyasoona kuti original kuperi 1 muromo here mudhara kana 2 muromo kaka takaenda kumbe atakaenda anoziva kuti machokuinzi kana masimbisa matsvindisa kuti hapana chinochinja zvinhu zvese kumberi heavy
sa 2023 mudhara aiwa 2023 takagadzira gore rekuvhota license ndanayo kana kazonobhadhara ka license waiona here but makaregister kuvhota ndakaregister kana makaregister bows takagara takaregister because toda kumbotochi mumbotora kuti zvichapera sei apa but chimboita muri kuita ne10 andika aiwa machokonezi vachindiisa muningina handa unyazoziva kuti apa hapana apa handisirini mai ndimukuru mukuru muno mutaradhanza namati mana aiwa nameja aiwa akawana aiwa zvamaita zvaonekwa nenyika izvi kanzi ndimunombosapota channel munombobudikira pamavhidhiyo saka chimbobatai makadai chimbobatai makadai aiwa ichokwadi aiwa vatsvindisa muningina aindangotumawo mwari ngakunzwe mwari ngakunzwe mufana wangu yesaya handitika amiite mudhara aiwa chokwadi abo aita usazoregeza unditsvaga panyaya yemotikari aiwa ndichaunondoita sei andika ndichaunondoita sei ibo uri mafamba bomu akataura ukaona bhebhu ndotaudanza aiwa roorwa ine mufana wangu aiwa bo alright